haini nyaya yangu iri pakuti baba vaJesu Josefu vaive kapenda, Zakeyo aive tax collector, zvichireva kuti vanhu havaitoshanda asi vaishumira shoko raMwari. Asi chiri kundinetsa muzuva ranhasi ndechekuti iwe mufundisi wanhasi hauende kubasa, hauna kana kamwe kaunoita pasaidhi unorarama zvakanaka kupfuura isu tinoenda kumabasa. Tichinge tauya nekaofaring kashoma unokomplena wotiudza kuti hanzi dai matangira pamari yakati. Hama yangu, hamuzi makuti robha nebhaibheri takatarisa. Aiwaka makatarisa kubva kuA kana kusvika kuZ mubhaibheri imomo vanhu vaishumira vhangeri vaitove nemabasa avo emaoko avaiita. Saka iwewe nderipi rako rauri kuita rokuraramisa?